uti baba uti kuti ndakuhwina uti uti baba uti wakahwina kare baba uti murume uti uti ndakuhwina baba uti. Hello guys, welcome back to Vatsigiri TV. Pano patinokupa kurai nau dzakasiyana siyana. Maupdates zvingashora nzvimbo kumatimana enyika. Nesine noenda kuigrei panapa nau yekashika madzavero zhinji. Kana inga chiri first time yako tipi here, feel free to subscribe. Guys, ndofunga tisi tinongoza kuti kana nyika yatowards ma elections zvinezvi, mapato anenge achitariswa kunga achikwikwidza musarudzo vanenge vachifamba kumatunhu akatsaukana uko kuvanenge vachitsvaga rutsigiro kuvanhu vachitaurawo zvinenge zvakanakira musangano wavo. Asi takaonawo nezuro bato rezanupf nevatsigiri varo vachitaurawo vachikurudzirana zvakanakira musangano. Ndofunga tese tinongoziva kuti vamwe nevamwe vanhu vane kodzero dzavo dzekunge vachitaura zvavanoda pamusoro pebato ravo, vachikurudzirana zvavanoda pamusoro pebato ravo. Izvo zvatakaona zvakaitwa nevatsigiri vebato rezanupf apo pavakaenderawo mberi nekurumbidza mutungamiriri wavo vaemarson munangagwa. Sine ndokupedzere nguva zvionerewo pavhidhiyo iri, mozomudza zvamunofunga kucomment section. Munangagwa uti baba uti kuti ndakuhwina uti uti baba uti wakahwina kare baba uti murume uti uti ndakuhwina baba uti. Zanupf hoye! Zanupf hoye!